derivo takaenda kumba tagara semhuri chekutanga takadaro nemazitezvara namba mwe vabereki vambuya vako vabereki vambuya amai vakaurayiwa nareji shame takadaro but no tokutenda chi vakuwasha nebata remakabata zvakaitika zvakaitika todisa zvakanaka nemhuri dzepanapa asi tatinokumbirisa kumazikwasha wedu musabate mishonga vakatora katatu musabate mishonga tikati orit isadabira panze tanopa feedback kunana sekuru vangu vagara panze tatatumwa tati vatatu nina mukototsi nomwa sekuru vaduku taenda panze tataudza sekuru vakuru anonzi Roland Rusa taudza kaiwo kuti mutanzima nachezvasora zvakanaka asi tisabate mishonga otichi kugara zvakanaka saka sekuru vahombe vakavati no anai vese vatete vese vakarara mubamu tivaudzi zvavachi vakuwasha vanateta papa nanatete vamwe tu vaivaiva vari kubatwa nenyaya vanga varipo orit vamwe tu vanatetewo vasina zvibatwa batwa saka takadana vaya panze sekuru vabva vataura kuti no mazitezvara kuti no ai zvakanaka vabatebate mishonga vagara mushonga kuratumandaro runzi wekutsirika wokuita se mushonga unoita kuti ati pane mushonga wokuita se unzikuratumandaro kuti kutsirika kuti mufi asamuke yo orit kuti vanhu vamhe zvavanoita vakushandisa mishonga yacho ee takagare papo padare sikuru unorenzuruza but no hatidi kupedza nyaya tichitenderera mitu anatetemi ndimi vakakonzerera kwakwemurora wenyu nemuzukuru wenyu vakavaudza vanaida kuwana mati vakanyatsovananga vakavaudza mushe mushe yai pasina kana kumbonzveka nzvenga hei iwo hapana chavakataura vakaramba varizivi vakatarisa pasi zvimakonzeresa kuso kwemurora nemuzukuru wenyu chamaida chacho makazviwana makawina raicho semhuri sase makabata kumushonga wokutsirika kuti mufanire asamuke vakataura katatu vakati makabata nematibvurira moto kune mazitezvaro inini ndogona kufa semukuru wenyu sekuru Lorenz uyu sekuru wechipiri anodzikotosi anogona kufa uyu sekuru wechitatu anogona kufa but hamukwanisi kuuraya dzinza rese pane vanhu vanotaa but nhuvachazokurorai nhuvachazokuuraya nema zvamumuchiita tapedza kudaro pana tete vakuru dhuva nemurume akashaya vanzi inini semunhu musina murume tisarai pano makatarisa chi mhuri pano uchitarisa mhuri panapa musatonge zvepanapa nzira dzokuchaida chi mhuri yasara kana mitaenda mumaprofita unoenda moga morapwa imini kwete kutakura mwana asara pano mazvinzwa here tete but handazvinzwa amanero acho varara manje saka tete vakuru nevadiki vakanzwika vete vaitaurei usiku iwo zvavaitisikaa vanateta ndo vaya vaya vari tu vari kubatwa nemhosva wovaitaura usiku saka zvavaitaura usiku manje kuti vairongei sakuseni manje sekuru vaudzwa manje sekuru vagumbuka sekuru Lorenz Rusa kati saka vanhu ava takavasiya kuti panapa sose vachikonzeresa vagumbuka mushina wasi tagumbuka mapiza dzira racho vakati no mwana uyu anonzi angel ndoti apore vakatora katatu ndoti apore asarware futi musikana uya
Atange kurara mupenyu wake waira makare. Varamba variziya vanopindwa. Pamangwana acho kuseni mwana. Sekuru vakabva gungwa vati no inini tu. Anichada kukuonai panapa. Rugedzera zvinhu zvenyu. Muende. Vakuru vamai vanonzi amai tekishuwa. Vane mwana vanonzi tekishuwa. Saka mutekishuwa mudzimai wake ndiye akabvanza asati panopamba. Akatarira achi saka zuro tekishuwa akaenda kumushana nasekuru. Odzidza fuja yake. Ebata zvidzoka after kanzi 3 days kuno kupindura. Tekishuwa mwana watete vari kubatwa nenyaya. Kuti tekishuwa namai vake avataudzana. Nenhau yemushonga. Anotoziva kuti amai ako anobata bata. Anotoziva kuti amai ako anobata bata. Vatori nevana vana tetao. Nekuti ndokunopaira bazavo mutaura navo unonzwa zvavari kusaidi kwavo.